what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nyaya dzehondo yerusununguko dzinotaurwa nevene vadzo. Nyaya dzehondo yerusununguko dzinotaurwa nevanhu vakaenda kunorwira nyika ino kuti iwane rusununguko. Chinangwa chirongwa chino ndechekuti varwi vehondo yerusununguko vasiye nhoroondo yavo vanyora vari ivo vega nekuti ndivo vazivi venzira yavakafamba nayo, nekuti kana tichizinge taakuitaura isusu tinogona kutaura nepasipo. Nhasi tiri kupi? Nhasi tiri kuFeatherstone uko kwatatera rimwe gamba rehondo yerusununguko tikati aiwaka baba vamutambara, nhoroondo yenyu haingarove haingafe, chinofa mutumbi, asi imimi munofanira kusiya nhoroondo yenyu iripo. Uyewo zvakare kana paine vana mujibha, vana chimbwido, vabereki vane chavakaita mukusunungura nyika ino, tibatei panhamba dziri kubuda pasapo. Sekutaura kwandaita tiri kuFeatherstone uko kwatiri kutaura navamutambara. Regai tinzwe kuti yavo nhoroondo nepavakatsika pakamira sei. Baba makadise? Tiripo. Makadini tiripo izi kuri sei kuno? Aiwa kuno tiri kungotatarika tiri kurarama. Anditika? Aiwa tinotenda Mwari. Kuri kunaya? Aiwa kunaya iri kunaya. Tototi yakamira yadu musi wa 27. Asi kumwe kwese kuyakanaya mvura zvakafadza zvikuru. Anditi? Chaizvo. Kuno kuzvirimwa zvamunorimwa chibage, fodya chi? Tinorima chibage, torima dzungu, torima masunflower, mapfunde, yangoti zvinana zviyo vamwe vanorima avo zviyo. The rest vanorima chibage. Anditi? Vamutambara, tida kuti tidzokere kumashure. Mune makore mangani ekuzvarwa? Zvinezvi ndine 79. 79. Aiwa. Ngatidzokere kumashure. Tira kutanga kuziva kuti munhu watiri kutaura naye anonzani ende akazvarwa gore ripi, zita rake rekuberekwa uye kwaakakurira ndekupi? Mubvunza izvi mavhiringidzwa nefoni yapinda yako. Ndikubvunza kuti tira kudzokera kumakore ekumashure kuti zoti zita rekuberekwa nemunhu akaberekwa nani ende akaberekerwa kupi? Ini ndinonzi Airos Mutambara. Indi akaberekerwa kwaGutu. Magonye. Asi rukuvhute rwangu ndakazvarirwa muhospital muGutu Mission. Hospital, private hospital. Right. Ndokukura ndakaita kuchwayeuna kuchina ma-standard. B ndiri pagonye. Ndichizobva pagonye vana baba vakutama vachiuya vachienda kuPrazi kuWirisha. Ndakazosumuka ipapo ndosumudzwa ndakasara ndichigara mana sekuru kwaGutu ikoko Magonye. Ndichizoenda mana sekuru ndichindogara pana sekuru mamuchakazi.
saka ndakagara uko for 3 years. Ndichizobva ikoko 3 years dzacho dzapera, vana baba vanga vasettled, vagara zvakanaka mumapurazi. Ndokuchiuya kupurazi kuna baba. Asi pamaholiday taienda kupurazi. Tichibva kwagonye, tichibva kwakutu wacho, tichienda uyekera mapurazi aya ari ichivhu. Saka taizobatsira pamaholiday sezvizvi tobatsira mabasa. Holiday yapera takutakurana takuindwa futi kudzokera kuchikoro. Nokuti mazvikoro zvaasati zvavako uma takataenda makaenda vana baba ayo mapurasi avarungu. Right, takagara ndokubva inda kunoita grade 5. Ndiyo grade 5 yainzi standard nameneko. Ndokubva ndaiswa kuwekera pakuyekera kwaMukaro, Mukaro mission. Ndokundopinda grade 5, grade 6, grade 7. Apano pakuzonoti grade form 1 hondo yanga yakurumbira. Yanga yakurumbira. Saka zvakazoitika zvacho kudzikana ndazouya kuno kumusha, baba vana vangu nenyaya yakuitika yekuti zvikoro zviri kutorwa vanhu zviri kudini ende hazvisa chitsvaka nzvimbo kwaMutero ubve kwaMukaro, nokuti Mukaro yanga ine kubva secondary form 1 up to form 4 yanga iri yavasikana chete. Saka zvadaro tisati taegera ndabva paMukaro ndiri mugrade 6 ndakarwadziwa. Asi hunga manje yehondo yanga yaipi yapinda yaiwa kuna mase kwa kuma 70, it was 70 64 I mean 69. Hondo yanga yatodi yakutanga kuti aiwa hunga vanangomu vachabhebha. Stichingonzwawo mumaredhiyo vachiimba ngomu saka zvakandirwadza manje ndezvokuti tiri pachikoro ipapo pano murungu mubhunu wainzi Mazhindu aiuya achidhibhisa mwembe dzakewo padhibhe mission, nokuti ndakagurana nemisheni. Zvakandirwadza kuna nhasi noronde iyoyo handikangamwe. Mwombe dzakauya vaiva nemabhizaka. Mwombe dzakauya pana vamwe vakanga vachitinhawo netsoka, vamwe vachi mwombe dzakauya. Isu taive paruware nokuti paine karuware kataiindodzidzadza tiita study yedu tiri ipapo. Saka mwombe dziya dzakauya ndokubva dzati mudanga. Ndokubva mabhuru ndokudi ndokurovana amabhuremani ayo pakarwiwa. Iye wakanga akagara vachina maRand Rover akatogara paboneti reRand Rover achikuza. Zvakandirwadza pakuti bhuru achirovana akakuza munhu, garira kavantu bhuru rimwe bhuru ndokubva rauya ndokudhuma uya munhu akatofa. Akapopota asi iye munhu wadi afa. Bloody shit, what yo babuni what? Ko ari kuti babuni ndiani? Ari kutuka ani?
saka ticha wedu atakati naye ndobva aona kuti panapa pachamiri zvakanaka asi no, let's go to the class in the class vataenda asi munhu iyeye akazotakurwa basa rese rapera mombe dzatodzoserwa kumapadhoki vadodini kwakuzouya kuzotakura chituna haana kana kumbonzi kuchipatara haana kumbonzi kana kudii saka nenyaya manje kunga yehondo yanga yakudii yakuita munoziva mhepo yanga yakungofamba takawa kurwadziwa ndobva tati rimwe zuva twasaturday taitwa mafree walk ndobva ndaenda kumatobwe takaenda kumatobwe tiri about 7 vana vechikoro zvino matobwe wemisheni yaigura nepakati pemiti yamatobwe saka taizviziva kuti mazhindi uyu anga asingadi kuona vanhu vachidya matobwe amumwegera anga asingadi saka takati chiri hatichita sokubira-bira zvatizivi kuti tatoonekwa naye mazhindu nomushandi wake atangorokotamiswa gaimire 22 mire tindipi takarohwa iri kudya matobwe emakuda angu avakomana kubva ipapo ndakatanga kuchivenga murungu ndakazopedza hangu grade 7 yangu ndokuzombozoenda kugokomere ndokumbono ndakanoita 1 term gokomere asi murungu anga avengwa ndakasingachadi asingachadi zvokuti kana fata wayo pamukaro wakazopedzisira atitaurira asinzi vana vezimbabwe handopanoti vanhu vanga vangangosiyana fata iye akataura zvokuti vanzi vana vezimbabwe kushingirirai yekera nyika yenyu muchatora muri kuitora nyika yenyu muri kuipiwa shingirirai isu apa hazisati aziva hondo yacho kuti iri kuti waingotaura asi kuti tizive kuti hondo yacho yakamira sei yakadini chikakara chiya ichi chatopo chokuti ndoda kuiona ndokubva edu twa 71 ndabva ndaenda kukomere 71 zvikoro zvaramba aiwa zvatondisturba kudhara kana kuvatenda chikoro chacho ndasingachabasa navo because ndazvimbirwa ndadzoka pamba ndadzoka pamba baba akati haungangogarizve chinda unodzidza yekera farming tikatoenda kuna nadombo shava uku tichidzidza 72 tichibva 73 tichienda tabva kuna nadombo shava tichienda panyawoni training center tisakavhura training center yepanyawoni tavhura training center ye 72 73 74 tatozvimabhosi ipapo 76 taona rongondo uyu wata mukuru watakati nayepo angabva kwaive nehondo achitizirawo muno mukati saka anga achitoziva ndobva nditi airos
ndikati bosi hanzi muri kuona here vanhu vari kufambawo ndikati hanzi masoja kana pomuri ipapo kana muri ipapo pomuri musamuvha musafamba vanhu havana musoro avo ndara titarise toona zvichokwadi masoja kwaine masoja aya akambouya aiti anoisa magandanga mui masaga ainzi mai aendoisa masaga totoona rongondo vachifamba nerodhi izvo vaiuya pachikoro ipa pakawanda vana vechikoro azouya taunganidzwa taakutaurirwa mukaona vanhu vakadai vagandanga chii isusu manheru acho apfuura vasikana vatakati nawo pachikoro ipapo ati isi takafungidzira kuti tiri tesi izvo vasikana patakaenda kunovata kudzimba vasikana vakatorwa namakomureti magandanga vaenda isi hapana zvitiroziva saka ndaitonetsana nevasikana ava vachiita hope ndikati indava muchikotsira basa rakadai sizvizvi ivo kuti vanditaurire kuti vakuru wei takatorwa musiku nemagandanga aiwa havana kutaura tounganidzwa namasoja paya votaura zvavaitaura vobva haini zvakatondisvota kudhara uyu mukuru uyu azoti vaenda pasina 2 days makomureds ayakabvati pfacha manheru pamba pedu takatanga kuona nepahwindo une vharanda ndiani mwato kumukova pamahwindo hanzi uyai taenda endi taenda kubhesi ndopave nakomuredi Fize naSabu na todini togarepi havangavionga kuti chikwata chakatoti saka paya taendiswa pabhesi topuwa nhoroondo topuwa zvotaidzidziswa izvi mangwana acho kuseni vasati vaburuka mugomo mavakanga vaenda chabaka helikopta dzaona haikona kani pakamhanyiwa pakashandwa vanhu mwe vakararamira mvura yaiyerera oyeredzwa futi dziri ngorira unotongoyeredzwa inenge yatokavha kana kuti ameni vachiyeredzwa vachidi wangotiwo mumwena kana wesambani wii ndizvozvo mukuru watakati nayo akatoti vakomana kana wawana pokuhwanda sasunza musoro hondo haisi yokudzidzisana inodzidzisana asi haisi yokudzidzisana iwo unoona situation youinayo ipapo utevedzera zvinodiwa dzakarova helicopter dzikauya dzikaita zvadzaita pamhiri isu takati dzimba dzedu dzaive pamhiri perwizi yainzi chimwa makudo uku kwaive neminda helicopter idzi dzakasvikomhara dzakadzaona
vaya vaeredzwa vaya saka vakanga vaona kuti pane mamakomrades akabva amhanya 2 ndokunokwira muchikomo saka ndo vakanga vakuteverwa futi ndobva ndakati ndehonde vaya zvavadero kwasara makomrades anga ari mubiriji vaya vamharaka ndokutaimirwa kuti varimire sei vaongororwa vadii wasara masoja kuda ndo madhiraivha here kana kuti asara masoja umwe helikopta mai nomumusoja umwe helikopta mai mumusoja ndobva vasvikirwa uko hatiti ruzhinji rwateverera vanhu vari vasvikirwa pamba vachibva vabatwa vatswanyiwa papo ndokutungidza helikopta vakomana ndokutiza tobva kazonzi zvapera zvese ramangwana acho mudhara akati vakomana panapa chagariki apa chagariki nei ndiyo inonzi hondo yacho unoparara panapa takangotora zvichira kana zvimwe zvimachira izvi hatinambotora taangotora zvandakwanisa kutora munhu umwe achienda kwake kumusha ndichinosvika kuno kupurazi 76 iyo tangeita one day mamakomrades atakataona uko kuirrigation kuyo vanambizi iyo chibva iyo ndokuziva iyo ziva una kubva kwanyahone here tikati ndokwandabva anzorai sure takuona so ndohondo yacho uku munin'ina wangu manje tobva anditi mungoma inda kutenda kuhondo tabva kubhesi handida kutenda kuhondo tikati oenda kuhondo unofunga kuti iwe ukaenda kuhondo inosara ndakutenda sinotoita seangatauri nakomrade tovatataura natizamhepo komrade vakati makashinga here tikati iyi tatozvipira anzi manje mishini itinayo hatigoni kukuperekedzana kana makashinga take road asi dei mamawana vamwe vanotora nzira iyi vachienda kunotora matidzi yes inokunoku iye zvine zvatina vari kuenda terai road takapa kufunga mumwe wedu watakatapangana naye takapangana tiri 3 niwechi4 wechi4 akatoti hwanda musi kwenda takutotenda hazvinambotorera nguva yekuti tinoenda musi wakati aiwa patakangopangana ipapo mangwana acho hatakutova tamumba takabva tatopinda munzira tangotora
munongoziva mweya wehondo vedu nhasi ndasangana nazvo. Hauzivi kuti urara pai, hauzivi kuti unoryei, hauzivi kuti tangotora zvihembe netumbutsu kana ari muwa takati naye akaitona magambutsu kana kuti utirangarire tobva tangosumuka takafamba about a kilometer kubva muarea tobva kwatosviba time iyoyo tobva tanorara takarara tatotanga kuvata musanga tapedza kudaro mangwana acho kubarabada tafamba tichipinda muhwedza takandopinda wanaramba nepasi takambotenderera taitasodoya kumarondera kudai ndokunotora rodhi inobva marondera inoenda kuhwedza pakaita pano nogedhe kwamabvoko masoja achitanga kusumuka panga akakemba zikazi namwe mudharavi asi vakomana muri kundevi tikati tiri kuda kungoda kudai hatamuti toenda hondo takati toenda kwatatumwe zikazinzi munoona here ivoavo masoja akatokemba ipapo tikati masoja asi hatina kuteta kufamba aiwa vaitotaura isi tichifamba tatoona vakutopeka peku zvinhu zvavachisa mudzimotikari tikati Mwari tarova pasi paramba nepasi tasvika paramba nepasi takawana muna informa asi informa uyu une kakangovarairwa here kana kuti vari saka nzara yanga yapata yatakavata nayo kamari katakatinako tikati vakoma toita sei tenge chingwa tobva tatenge chingwa tobva tatenga mabhodhoro tobva tanwa petinonwa bhodhoro romumwe wedu akagadzika patebho kudai rakaputsika rega kungoti kurega ngoti zunguzungu ndebhu vatatorusiya kati ndi mvura ndobva yaitanga kuna saka izvo iye informa uyu paakabuda manje aitaenda mutoilet kunofonera chi kunochaya ovha kuchaira masoja kuti pano paita vakomana isu neipapo patoilet haana kuziva kuti isi takapinda nepatoilet ipapo tichitoenda mvura ndokutanga kusakasira tinosvika pachikoro pane imba yanga ichigara mukoma wangu ari mudhumeni iye anga vatiza hondo vakumarondera ndokwaanga vakugara tikati vakomana hatigoni kuti tiinde mumaklasi tivati pamaklasi hazviite tinobatirwamo hendei pamba yomukoma wangu vatapinda vatarara takanzwa pakati pousiku haiko kumaklasi koko yato izvo masoja kunoti tati pepo kwakutonofanira kuti dzaa kungoenda savanhu vakanga vasina mawachi asi no I'm sure kuti dzaa kuenda kuma3 handingaibope vakomana tabuda nepapo tobva tatinyatsa kutoona kuti apa tatodzvengana namasoja because vamwe vaitotaura vachitoenda kumaklasi ikoko tikatoona masoja isi tobva tarova pasi nomugomwe vaitopota tarova pasi
tandosvika manje pano mumusha paivigwa mumwe akanga anzi mutengesi ndokubva adi aurayiwa tobva tasvika napo poisiti auya kuzotiongorora nema mabva kupi tozovatsanangurira zvese kufamba mafambiro edu zvese namakomuredzi atakasiya uko atinoziva zvese ndobva toti no makomuredzi usavashupa makomuredzi ndopakachitanga kuchinzi komuredi takufamba yangu komuredi hakusina yokuti muningina hakusina zvezvokuti uyu muzukuru wangu yangu komuredi kubva ipapo ndopatakadzidziswa unzi hapasina kuti iwewe muningina wenyu momuti uyu muningina wangu mukumuningina pahondo kana ari komuredi tazoonana nemakomuredzi ana Fidze Bazuka Kaombe ndakapedza vhiki tiri muarea imomo chinzi Zororai patai yekera uyo wanga kunzi Chimuka iyewe ana kumboti kudini angoti makomuredza kana paita zvinenge zvaita vanofanirwa kuziviswa kugoneswa pfuti vafambe vachiziva kuridza pfuti nokuti kwavari kuenda hazvizikanwi ndikaombewo kaombewo yawoyu tapedza vhiki ndobva andidana kuposhito kwake anzi komuredi wewe ndobva ndaenda akundi idai achindidzidzisa idai triga unodai ndichidzidziswa ndichidi hatina kuzokwanisa kuzobva ipapo tese takataparadzana takatoparadzaniswa uyu waenda nerimwe gurupu ndaenda nerimwe gurupu indasarawo ndine gurupu iwawo naye Kaombe takatochiti gwanda paushito ndachigwanda paushito chashefu chokuti ndakanda kufamba ndiri padhuze nashefu ndichitumwa apa ndinayo kusazoti tapinda marusape marugweza po pangoitawo conduct yakanga itika tavhiringidzwa topatakavhiringidzwa ndikabvuraudzwa nemasoja inyana kutrenwa kai hapana chauya yanda kutrenwa izvi zvekutrenwa kana ndoda kuti ndinotrenwa titafamba takaita mwedzi epiri pazoita gurupu rinoenda kunotora matidzi ndobva ndati kuna komuredi Kaombe ndikati indoda kumbonoona Mozambique nza zvakanaka
asi tatototi ndikati ndoda kunotrainwa hanzi undoti training yandakakuita idoko ndikati ndoda kuenda gurupu rangu riya iri manje tisati tapinda mumoziyekera tamaekera mubocha dhuma negurupu rangu yebo apa ndisina kandatorerwa kanyi ndaramba wamunhu ndatova munhu yewo rutanda takapinda nekurutanda tapinda parutanda tisati tapinda pane murungu waive munocho munhu wainzi Kambeva waibata kwese masoja waita seanotsigira makomuredzi waitsigira tobva tasvikapo zvikasvinzi makomuredzi pana masoja achasvika pano manje saka wandai tobva tawanda waitosaplayo kwese kuti chikafe aiwa matosvika maigona kupuwa chikafu asi maitorya makachenjera because chakasina chokwadi muchenda ka tazoti zuva rotovira takuenda kune vakuru vakanga vachitungamirira takatina bhazuka urayai mabhunu hanzi naurayai mabhunu asinzi endei asi izvezvinge zvianzi endei asati vateya zvimalendi pesnel zvaitewa squatwai mumarodhi saka isinotevedza taitevedza maifamba ng'ombe kana padhoki yake isina mombe hakuna waipinda neikoko because ndiko vanenge vachiteya kuti makombredzi achauya nokuku maivhura uguru rwamakumbaya saka ndobva vangoti ngatibvei tiende nokuku ndobva tatenda ndobva tanobudirira tapinda mumozambique paive nemigamutri yega saka isi hatina kuziva pamugamutri apa paive nembanana noti mvura yaitobva pakakwirira kudai gomo renge rakadai hatakuziva tokubva tatopfuura napo asi takapfuura napo takutsvaka kokundorara mugomombe kati anhu hatingarari panapa asi hatina zvatakaongorora hatina kuona chatakaona tangodarika asi paive nekuratidza kuti panoiswa chi moto ndozvindo zvatakaona tichingoti fambe izvini makomo acho kandokutoti unoita so iya munhu ari kure unoita so uchamubata gumbo maitofamba kana uchitofamba chako wakati dzu unoita so uri kukambaira tazoti fambe tava pakati ndanzwa shumba ndikati chigara icho ndikati vakomana uyai fambai ndikati shumba munodzivei ndikati iyi shumba idzo dziri pape dziri kumwa mvura pedzo asi kuno kwetiri hadzigoni kuuya kwetiri nenyaya yekuslopa kwakaita chii nzvimbo dzinotoone nzira yadzo yedzinofamba endi takwira parodhi nokuti vaita marodzi kanodai anotenderera vanhu vaisima magamutiri aya tasvika parodhi ye ndobva ndati jambai ndobva vajamba ini
bva ndamira padombo ndanga rakakwirira shumba yakadarika zvakaita pamota ndakatarisa so ndobva yato kubva kwauya nzombe ndiyo yayemberi hadzi ndiyo yamashure ndobva ndati tabuda ndobva ndajamba matombo aya ndobva taenda pamusoro tasvika pamusoro pegomo luckily kana midzimu yaitichengeta ende toziva kuti taichengetwa ipapo taifanira kuparara tese moza zvakaita bhokisi iri ndo zvapakava pakaita mumawere akadai kudai zvokuti kana taingoita any mistake yokuita step ahead waungawanikwi wasingambowanikwi saka tangoti tenderana kuti amana ngativatei pano ipo pano tibva tatorara tibva tarara ipapo chizoti kuseni moza kana uri mugombo ka zuva kana nyangu richiti vha unokurumidza kuteiwa seni kokuti bva kwaidza endeiva kumana kunosumuka so kunotarisa kumawere kwacho ka hakuna wakatarisa kaviri waangodai kuti waidya kashiri kaiti pasi riri machete zokuti mukamutiri mirefu aiwa yaive mirefu zvayo wangoti wangoti takadzika neipapo patakabva napo tadzika neipapo pamberi pacho tichidzika takabva taona imwe imba yomomozambique hataendi apo tiwane mvura yekumwa tichingonosvika tichitaura zvikatsinzi makamarada mafamba sei makavatepi takavata mugomomo zvikatsinzi muri kuonapo ati mabva napambanana apo ndikati hanzi hamuna chamaona tikati hamuna zvasinzi munofamba nemidzimu yenyu handina zvetotaura munofamba nemidzimu yenyu hamuna zvamaona tikati hapana asi chatakaona ndichokuti takazosvikapo todzika fodya madison yanga yakaspreadwa yaraswa hatina kuzviisawo mumwoyo kuti fodya asi takaibva panapa patakakwira paka pasina ko iyi fodya yazobvepi hatina kuzviisa mumwoyo otherwise ngatei takazviisa mumwoyo momusi taibatwa asi kuti takangorova pasi vatainda tichitoda unomwa mvura ndopatakazonzi tarisai pasi pemigamtree iyo pamabva ipapa munyatsotarisisa zvakanaka muchaona saini iripo totarisa zvikasinzi masoja mapinda napakati pemasoja kudanga akavata mudzimu tibatsirei tobva tamwa mvura yedu hanzi chipinda nepagorongapo modi mopinda murodi motosvika pakembi ndezvozvo ndo zvatakaita tichisvika pakembi paya wanike vamwe varipo toungana zikasinzi muchachiri hai munowanika uko mabharaki uko kuna vamwewo vadya chidyai panapa pakanga bikwa bhinzi
tobva tadya ikembibi parutanda paine zvikembe zvekutambira vanhu ehe asi kwete kugarapo zvokuti maiti ikembe yekutogara payo yaingo yokutambira vanhu kana vachinge vachiuya mowana pokungozorora kana vhiki apa taizotakurwa manje nematractor takindiswa kumasimbo points isi takava tapo one day ndokubva mangwana acho kuchibva kwauya vamo tarakita dzichibva dzauya takazadza tarakita mbiri munzira medu tichibva taenda pachisusunhenga tasvika pachisusunhenga takararapo yave kembe yemasoja nemapurisa paine jere ngangoti pane jere ndopandakaona jere vata vanhu madirwa mvura muvata imo saka tadaro tavata pasusunhenga takaita 2 days tibva zazoya tarakita dziya futi tibva tatakurwa uyu tiinda pachimwoyo patafu painzi patafu asi iri chimwoyo takasvika usiku svika taburutswa line up nzaraka line up ndopatanga pakatanga nyaya manje papo kuti sadza raivopo racho kunge chiko masunflower iri nemabaka yawo zvazikanwa nani mabaka yawo taiziva hedu kuti ihove kosadza chiko kuti uti sadza rudziko kuti uti chiko nenzara unorya kacha tarya hedu ndonzi chimbozororai tazorora mangwana acho kuseni vanzi vanoda kumufamba-famba ndo panoti kana vaya vane zvimari zvanyu zviya zvamakabva nazvo kana makasungira tikadhora ndo momopedzera pano mberi uko hakusina zviriko tamhanya mumashopu tamhanya tanotengawo zvetinorya vamwe vakaita mutsimbwa vakasara vaine tumari twavo muhomwe patakazondotakurwa takuenda kudoroi tasvika kudoroi musati masvika mukembi pano sokuchikoro kwamabva buruka yachinja mupaka kuti yachinja mupaka yeizvi buruka taburuka ziraina vakadzi tairaini muchindako varume tairaini muchindako svikeseri kumakwenzi kurura hembe zuu hakujambiswa chiko onzi tora hembe dzakupfeka mose mopera ndo panosara mari ipapo une mari here uneitupa here ndo pazvaisara ipapo dzokera mutarakita tadzokera takuenda kusekurity muri manyuka maka moenda kusekurity kuya mondoburutswa kana muchiwana kaspedu kesadza ndizvozvo
mowana kaspedi kenyu omorya maswa mubharaki menyu. Newsbeat TV.
taigara mumakomo mumakomo yewondo aivakaimanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yewondo aivakaimanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magori mumakomo aivakaimanya manya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.